Imedha. Meda. Saka ini ndakatoti ndisvika pamba peshamwari yake ndokushaya munhu ndokubva iye atongosvikirawo ipapo pandanga ndakangotongomirawo pamubva atanga kutondirova tanga kutondirova ndakambotanga ndichingobata ndichingobata musoro ndichirohwa ndichingobata musoro ndichingorohwa nezvibhakera kapandakazongoona kuti ah, ndakundikana rega nditizire mukitchen yeshamwari yake kitchen saka pandakatizira mukitchen muya muya ndoona ari kuramba achinditeera achindirova ndo pandakangotora huni yanga iri yaitova mumoto imomo ndopandakatongomurova ndiri kutosvika zvibhakera zvake saka huni yakabva yango Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tadzoka zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwaMupurwa. Iye ndichikuchingamidzai pachirongwa chedu Home Away From Home, chirongwa chatinoona mukana wekusanganawo eh, nevasungwa mumajeri akasiyana siyana, tichitaura navo tichida kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri uyezve mararamiro avo avanoita vari mukati mejeri. So panguva aino mhuri yeZimbabwe ndaonawo mukana wekutaurawo namai vangu vandakagara navo pano kuti tinzwe zvizere kuti chii chakaitika kuti mhosva ipi yakaparika kuti vazenge vari mukati mejeri. Ndinokuchingamidza. Makadii henyu? Tiripo, makadini? Aiwa, tiripo. Chekutanga ndikada kuzivawo zita renyu rekuberekwa uyezve nemakore enyu. Ndinonzi Ratidzai Chaurura. Rati mungoita muchawasa mbijana. Ndinonzi Ratidzai Chaurura. Ora Chaurura. Ndine 32 years. Mune 30. Ah, saka ndiri munin'ina. Alright, mama, vakoma, let me just say, chii chakaitika kuti mhosva ipi yakaparika kuti muzenge muri mukati mejeri? Imedha. Meda. Alright. Chii chakaitika panyaya yemedha iyi? Anga ari boyfriend wandaifambidzana naye. Saka murume uyu takangozopesana kwe3 months tisiri kuwirirana, takatadza kupindirana. Murume uyu akazongotanga kundifonera after 3 months idzodzo, akatohaidha foni yake. Ini ndainge ndisingadairi, ndaiziva kuti ndiye anenge achifona akahaidha semunhu wanda ndisingachawirirani naye. Iye akabva atongouya kumba kwangu, ndobva atongotanga kutongoda kungoita zveviolence. Ndikambotiraya kutiza, ndikatiraya kutiza ndipandogona napo. Ndakatombotiza ndikaenda kumba kweshamwari yake. Saka ndakatiza ndikaenda kumba kweshamwari yake paya, ndipo kwaakanditevera. Ndaida kunozama kuti ndimutaurire kuti ona, tsiura mumwe wako. Sorry mama, izvo tichiri pamberi, tingada kuziva kuti pazvakaitika izvi maiva munzvimbo ipi, maigara kupi? Mazowe. Zvakaitika kuMazowe. Ngatipfuurire Citrus. Citrus. Ngatipfuurire mberi. Saka ini ndakatoti ndisvika pamba peshamwari yake ndokushaya munhu, ndokubva iye atongosvikirawo ipapo pandanga ndakangotongomirawo pamubva atanga kutondirova tanga kutondirova. Ndakambotanga ndichingobata ndichingobata musoro ndichirohwa, ndichingobata musoro ndichingorohwa nezvibhakera. Kapandakazongoona kuti ah, ndakundikana, rega nditizire mukitchen yeshamwari yake kitchen. Saka pandakatizira mukitchen muya muya, ndoona ari kuramba achinditeera achindirova. Ndo pandakangotora huni yanga iri yaitova mumoto imomo. Ndopandakatongomurova ndiri kutovhika zvibhakera zvake, saka huni yakabva yangotongomurova achibva atongodonha. Ini handisi kuti ndakamurova pai, nekuti paiitika zvinhu izvi wainge ainge ari manheru. Anga ari manheru. Eh, saka ndombozoti pandakamurova chaipo pai. Makamurova pai? Ndangozoona munhu adonha, eh. Ndakatombotraya minzi dzese dzekuti dei munhu uyu ararama kana kuti aita zvakanaka, asi zvakaramba. Asi akabva atofira ipapo? Haana kufira hake ipapo. Akaratidza kuti ari kufema. Tikatombo akatoendwa naye kukiriniki. Ini ndainge ndatozova muusungwa. Akaendwa naye kuchipatara, pachipatara chepadhuze ikoko kuCitrus. Haana kuwana rubatsiro. Pakuzoendwa naye kuconcession mangwana acho, ndopaakazotanga kubatsirwa after 3 days. Ikoko kwacho haana kuwana rubatsiro nokukasira. Akatozotanga kubatsirikana atova kuParirenyatwa after 3 days. Akazoshayika hake after 2 weeks. Akazoshaika after 2 weeks. Mati imimi manga mava muusungwa pakatanga kufambwa naida kurapiswa. Imimi makabatwa nemapurisa sei? Ah, inini handina kutomboita zvokubatwa. Ndakato ini ndaitova panguva yekutoti ndiri kutraya kuti dei munhu yararama. Munhu ndakatokumbira kune umwe mupurisa anga ari padhuze. Ndakatokumbira kuti timusumudze, timuise kumba kwangu, ndimbotraya kuti pamwe ichando, pamwe ichii, sezvo mamuri muna July. Apa anga akapfeka mapusha, saka ndangofunga kuti, ah, pamwe ichando, pamwe ichii. Ndokumbobhoilisa mvura ndichiisa muzvibhotoro zvimaPepsi. Usiku iwowo? Eh, ndichimuisa kutsoka dzake, chimuisa kutsoka dzake, chiti dei munhu yamuka. Ndichingotiraiwo nepandogona napo. Svika ndikangozoona kuti munhu mupenyu, ndopaakatongotakurwa usiku irworwo. Ini ndichito ndatoiswa muusungwa. Nemupurisa uya? Eh, vatoti ndatonosiyiwa papolisi, munhu aakuendwa naye kuchipatara. Alright, tiri ipapo. Mati nemurume uyu mamata anga ari boyfriend? Anga asiri murume wenyu? Eh. Makati akazokutsvagai after 3 months. Saka paakadzoka apa, chamainetsana chacho chii chai kuti aizokusvika pakukurovai? Murume uyu aiti akabva kwandiri oenda kune munhu waimbodanana naye, akabva kwandiri oenda kune munhu waimbodanana naye. Aende ikoko. Saka imimi chamaizonetsana naye ndechekuti chi memamubvunza kuti Ndandisingachadi waenda kuti tisanganiswe. Ndandisingachadi, ndakuti ini handichada. Saka iye anga asiri kuda kuzvibvuma kuti inini handichadi. Handichadi. Ada kuramba achindimanikidza. Hoi, pamaibvunza kuti, a inini hona ini hangu handichada, okumanikidzai? Mukumanikidza Kungoti chete. Ndomukuzokutanga kunetsana. Aitongoti chete anotongoda kuti arambe achivaka bonde neni. Saka indaiona zvisingachaita, nokuti aiti akaenda kumukadzi iye waimbodanana naye, ouya futi kwandiri. Ouya Saka paiva kwamurimi maidzivirira here? Ndaka ndisingachadi. Pandakazviziva handina kumbenge ndichatoita bonde naye. Alright, pamakazviziva munozoita naye bonde? Eh. Saka tingati nyaya yekuti mama kumunyima bonde ndo yaimuitisa hasha, osvika pakukurovai? Eh. Saka uyu musi wekuzorovana uyu, chachanyanyonetsa chii kuti azomuzotizira kweshamwari yake? Aindimanikidza kuti ndivhure door apinde mumba mangu, achida chete kuita bonde neni. Imi manga makusada zvebonde naye? Ndandisingachatoda. Ah, alright. Imimi mazoenda kumatorwa nemapurisa, mazotongwa, mapinda mudare, kukoti, muchiudzwa nyaya iyi, makapiwa mutongo wakakura sei? Mutongo wangu ndakazopiwa mushure mekunge ndatsanangura mararamiro andaiita ndiri panze. Ndopandakazopiwa mutongo wangu, ndikapiwa 10 years. Mamatsanangura kuti chimi? Ndakatsanangura zvaiitika muupenyu hwangu ndichikura. Ndaiabhuswa mukukura kwangu, uye ndakakura ndingangoti mai vangu vakashayika ndiri mudiki. Ndozvamakatsanangura, ndobva mapiwa 10 years. Imimi muchipiwa 10 years makanzwa sei? 10 years idzi dzangu, upenyu hwako? Zvinongorwadza nekuti ndiri munhu ane mhuri. Zvinongorwadza nekuti kutaura kunoku handisi kuziva kuti vanhu vangu vari kurarama sei. Zvakaitika gore ripi izvi? 2021. 2021 pazvakaitika? Eh. Saka imimi na mati mune vana, uchinzi mamakamboroorwa? Eh. Ndizvo? Eh. Ko murume wekutanga uyu makasiyana naye sei? Akanga atora mumwe mukadzi, saka ndakaona kuti zvebarika handizvikwanisi. Imi hamuna kubvira mada zvokuiswa kuti abarika barika izvi? Ndobva masiyana newekutanga, kwakuzosangana neuyu wekuzoshayika uyu? Eh. Ibva matongwa henyu 10 years dzenyu. Pane pamataura imimi muchiti ndiri mu mukati eh, medare mukoti ndakatsanangura upenyu hwangu eh, hwandairarama eh, ipapo ndingada kuziva vakoma vangu kuti munogona kutitsanangura muchidimbu kuti pamati ndaiabuswa chii chainyatsoitika muupenyu hwenyu muchikura? Ah, makuriro andakaita inini, mai vangu akashaika ndiri grade 1, so pamba ipapo ndini ndaingova chete musikana. Saka mararamiro andaita, vanga varipo vanga varingori vakomana chete. Pakati pevakomana ivavo, hanzvadzi dzangu, pane aindibata, aindiabhusa abuse. Aikurepai? Eh. Uchirara nemi? Eh. Aiva nemakore mangani? Akatanga kundibata ndiri grade 5. Mune wamakambotaurira here nyaya? Handina mudare, handina kutotaura nyaya iyoyo. Ndakatongotaura yakazoitika after ndatova form 1, ndiyo yandakataura. Asi akatanga mune grade 5, munhu mumwe chete? Eh. Aikubatai sei? Aikuitai sei paaikubatai pacho? Aitoti aitoziva kutoti baba vanenge vasipo. Baba vaita zvekuchera migodhi yemvura, saka aiziva kuti baba vanenge vasipo kwenguva yakadii, saka aingoita zvaanoda. Nemi aidzivirira here manje? Nditaure, aiwa. Aingorara nemi zvakadaro? Eh. Saka maform 1, chii chakazoitika? Pane mukomana akazondibata ndichibva kumasports. Mumwewo? Eh, saka ndabatwa nemukomana uyu, inini ndakanosvikotaura baba vangu variko kumba. Ndikati, a ndavandirwa nemunhu akadai akadai. Ndakangovarondedzera zvanga zviri, ndobva andibata. Asi munhu iye ndambomuona nemunhu wanga achifamba naye, ndobva ndataura zita remunhu wanga achifamba naye. Zvikanzi, "Ah, anofanira ari chaziva hangu zita rake." Ndobva munhu iye atotreswa, akabatwa mangwana acho. Akatozobatwa mangwana acho. Takatorara kukaedza, akazobatwa mangwana acho. Akasungwa? Nyaya yacho ikatopinda mumapurisa. Mushure mekunge munhu asati atobatwa, musi iwoyo wandakatsanangura nyaya iyi, hanzvadzi yangu iyoyo yakabva yatanga kundirova. Uya uya anokubata, uya uya? Akabva atanga kundirova, achindirova paya paidzivirira kuti inini handichafaniri kuti ndinobudisa kuti iye ndiye akatanga kundibata. Saka ini handina kana chakandakanokwanisa kutaura pandakaendwa neni kuchipatara, sezvo ndandichine hudiki. Handina chandakanokwanisa kutaura. Ndakangonosvika, ndobva ndangonotariswa kuchipatara, zvikanzi, "Ah, mwana uyu zviri kuratidza kuti anga asisiri musikana." Saka inini handina kukwanisa kutaura. Vakatondibvunza bvunza, ndikati ini handisi kuziva akandiita sei, akandiita so. Ndobva yangomirwa yakadaro nyaya. Munhu uyaya ndakangozomusiya ikoko kupolisi, handimbozivi kuti zvakazofamba sei. Mazongosiya? Handimbozivi. Zvaitika form 1, makura makura, muchizonosangana nemurume wenyu, imimi makugara nemurume, muchisangana nemurume wenyu, maimboita here idzo pfungwa idzodzo dzekutya varume? Kuti vamwe vanoti kana akakura achirepwa anenge ane kakutya varume, kana kuti imimi muchizonosangana nemurume wenyu? Ah, ndatongova munhu uya aitongotyawo, sezvo ndakatanga kuyabhiswa ndiri mudiki. Murume wenyu aikuabhusa here wekutanga? Ah, nemurume wangu wekutanga wandakatanga kugara nayewo, zvazvakangofanana semu nezvandakaitirwa nehama yangu, nokuti kutanga kutogara nemunhu iyeye akatoita zvekutongonditaimirawo futi, ndobva atongondibata. Vakubata? Ndobva atongoti, "Ah, pane kutamba shamwari, hati wagara iwe hausiri virgin, ngatingotoranai tigare tese." Apa anga atongorara nemi musi zvekukumbunyikidzai? Saka imva mati arega kuti chingochigara? Ini semunhu anga ari nhererawo, ndisina kana kutiwo ndingaturira nhau dzangu, ndakangoti, "Ah, regai Baba wakazenge ndingogarawo." washaika? Alright, saka makazoita vana vangani nemurume wekutanga? Ndakaita 3. Vakomana, vasikana vangani papa? Mukomana 1, vasikana 2. Vakomana 1, vasikana 2. Alright, taona mazotongwa imimi mamukati mejeri, magamuchira kuti, ah, alright, 10 years. Imimi wacho muchitonzwa kuti uya uya akazoshaika, makanzwa sei? Ndakutongwa nemurder, uya akazofa, muti mati akazofa mazuva ano tiri. Ah, ndandisingakwanisi kana kubvunzika kuti nhau yakafamba sei, ndaingochema. Ndandisina kana nguva yekuti ndingati ah, ndingatsanangura kuti ndoti zvakafamba sei nekuti nhau iyi yaitondinetsawo kutoitsanangura. Zvekuti kana mudare handina kutotaura zvakawanda. Zvakawanda mudare handina kutaura. Maingochema. Alright, um, ya inyaya inosiririsa nekuti tiri kuona kuti muchitaura zvanga zvisina kurongeka mm. asi ndikuda pamwe maida kuzvidzivirirawo nekuti uyai kurovai musoro nezvibhakera e, tichapfuurira hedu mberi mapinda mukati mejeri muno e, makapinda mugore ripi um, ndakatombopinda mazuva akashaika 2021 muna August ndokubva ndazobuda nebheu muna October mm. e, ndazobuda ndikaita two years ndiri panze ndichaatenda koti ndichienda ndichiripota mm. Saka ndakazongosvika panguva yekutotiwo ndazongonzi ndabatwa nemhosva ndopandakazodzoka musi wa 7 December panapa last year mm. 2023 eh. Saka imimi kubva December kusvika izvozvi tinonzwa kuti mukati mejeri munoitwa maprogram akasiyana siyana e, saka imimi ndeipowo program yamuri kuita muri muno kuti pfungwa dzisarambe dzichifunga e, nekuti makore acho akawanda? Aisu zvatichiri kuita panguva ino yatiri semunhu achiri nestress, ndiri kutoenda kugadheni kwandinoswera ndiri ndichishanda. Tinongozodzoka hedu masikati, eh, zuva rine richitodokawo eh, pandinozongogeza gezawo nokudidi zuva rine nguva idze dzitofambawo, nguva dzokuvharirwa dzichisvikawo tovharirwa, tee takungotorawo mabhuku edu mabhaibheri aya tichitoti ase tichitoverenga, uye ndatovawo munhu akuziva shoko raMwari. Muri kunze kumaenda kucheche? Ndainamata masowe. Mainamata masowe. Asi handina kumbobvira ndaverenga bhaibheri. Hamuna kubvira maverenga bhaibheri mm. Asi mamuno makwanisa kuverengawo bhaibheri mm. Eh, mune zvamati madzidza here eh, mubhaibheri imomo zvamunhu unoda kushiyawo nevari kuona? Kana vhesi yamakafarirawo yamafarira pamuri kuverenga apa hamusati manayo? Ha, mavhesi ariko akatowandisa. Eh, ndiri kuda one chete imimi yamunoti iyi vhesi yangu iyi, bva ndatanga kuverenga bhaibheri ndo vhesi yangu yandiri kuda. Ndakaverenga iri kuna Proverbs 15 yokuti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Saka ini ndakabva ndazviona kuti ah, deno ndanga ndiri mumwe munhu, deno ndaka ndisina kufunga kudzorera munhu, ndakangoti rega ndingotiza, ndingobuda mumba muya nditiza, achindirova kudaro ondidzingirira, vanhu voseka, zvopera. Ingadei pamwe ndisiri munhu. Ndakabva ndatanga kufunga zvakawanda mushure menge ndichiverenga vhesi iroro. Eh, ivhesi randakatosvika pakutongoribata rakandibata pamwoyo pangu kuti ah, ino ndanga ndiri munhu munhu ndakangozvidzora, ndakangoregera kudzorera munhu uyu, pamwe ingade ndisina kumbosvika panguva yakadai. Ndisina kusvika panguva yakaoma kudai. Eh, saka imimi tiri ipapo, eh, ndine mashoko andida kuti mutaure, mashoko ekurudziro eh, kune vakadzi zveshuwa vari kunze uku eh, vari kusangana nevarume vavo vanoabhusa, vanogona kuabhusa vachirarana, vachivarepa, vamwe vanoabhusa vachivarova. Ndeapi mashoko ekurudziro amunoda kutaura eh, kune vakadzi vari kusanganawo nesituation yamakasangana nayo? Eh, mashoko andoda kutaura ndeyekuti iwo eh, kana uri munhu seizvozvo uchirarama sekudai, kunyange ukasangana nemunhu anokurova, kutaura kwandiri kuita kunoku ndichitarisa zvesituation rangu randaveri, haufaniri kufunga kudzorera uine hasha. Unofanira kungozvidzora. Zviri nani kuti kana ukarobwa utize. Utiza. Ko kana uchirohwa rohwa manje woita sei? Akutongotora decision yekungotiza ndo chinhu chandinongoona chiri icho chinotobatsira. Chinotobatsira. Eh, nokuti unozosvika pakupinda nzvimbo inei, nzvimbo inei haivaraidze kugara. Inzvimbo Pane vamwe vari inotorwadza. kungorepwa ka vachinyarara zvamaita imi. Mune mashoko amunoda kutaura here ipapo? Hai, nyaya iyi ndakatoitaura, iyi yakutozikanwa Nevanhu. Vaiwa pane vakutoiziva. Eh, mashoko zvamanje manje. ekurudziro ekuti munoda kuti chii kune munhu iye ari kungobatwa achimbunyikidzwa akanyarara? Anofanirwa kuti azvibudise zvizikane kana kuiripota. Alright, pane pamataura kuti mimi mune vana eh, vana venyu vatatu. Saka vana venyu vatatu avo mune munokuruzivo here kuti vari kugara kupi ende vanani? Pari zvino handichanzwise nokuti munhu wacho ari kugara naye ndiye aindibata. Munhu aikubata imi ndi ari kugara nevana? Eh. Akasvika sei pakugara nevana? Ane mhuri yake wozve. Saka pandakabuda nebheu ndokwandakaenda ndikanogara ikoko. Saka ndiye ari kutongogara nevana vangu pari zvino. Ndakasimimi muchiramba muchisangana ziva kuti muchimuona imi munonzwa sei pamaisangana ah, naye pacho kuti ah, uyu ndiye munhu akandikanganisa? Panotori nekakusatowirirana. Saka imi makasununguka here kuti vana varambe vachigara ikoko, kana kuti munewo zvamuri kuda kutaura kuti ah, dai vana vangu vatsvagirwa pekugara? Handina kusununguka kuti vagare vari ikoko nekuti munomuziva kuti anoubata. Ndongotofunga kuti nezvaindiitira neudiki hwandaiveri, kuzoti vana vangu ava, pane mumwe atori ne14 years nemumwe ane 12 years. Ndechichitori nemastress nenyaya iyoyo. Nenyaya iyoyo. Saka munoshuvira kuti vana venyu vatsvagirwe pamwe pekugara? Hongu. Alright. Toziva kuti muno mukati mejeri mune zvamuri muchidawo kushandisa makagara mukati mejeri. Ndezvipi zvamunodawo kutaura kumhuri yeZimbabwe, zvamunodawo kubatsirwa nazvo makagara mukati mejeri? Ah, munomu ndinoona vamwe vari kudzidza kuruka mabhegi ekuita zvokuruka. Tichazotsvaga waniro chitokuratidzai. Saka ini ndikaonawo anenge andibatsirawo, kana kuti neidzo shinda dzacho dzinoshandiswa kuruka mabhegi iwayo, ndinokwanisawo kutodzidzawo zviri kuita vamwe, ndione kubatsirikana. Zvinogona kubatsira futi vana vangu kana vari panze, kana mabhegi iwayo akatengwawo, inogona kubatsirawo vana vangu kubva kumaschool fees cha, nekuti kutaura kunoku ndinotoona sokuti ava vari kugara nevana vari kuomerwa nemafees, saka vari kutadza kuuya kuzondiona. Saka hapana ari kuuya kuzombokuonai? Hapana. Right. Tinokutendai vakoma vangu nenguva ino tashara nemi. Tichipendera, ndoda kuti mutaure zviri pamwoyo penyu, zvamunofunga kuti pamwe handina kukupai mukana wekuti mutaure zviri pamwoyo penyu imimi, zvamuda kutaura kumhuri yeZimbabwe, kana kuti mashoko enyu. Ndo mukana wandiri kukupai kuti mutaure. Hai, mashoko angu ndinonga apa kuhama dzangu kuti chiri chokwadi kuti tiri vedzinza rimwe chete kana kuti vemhuri imwe chete, vangondionawo chero vasina zvavo mari kana chii, vangouya kuzondionawo nokuuyawo nevana vangu, ndingoonawo zviso zvevana vangu, nekuti tiri muno mujeri tinowirwa nezvakasiyana siyana. Tiri munomu tinosangana nezvakawanda tiri munomu. Uye muno mujeri munongoziva zvinongoitika mumajeri. Mumajeri hamuna kururama, unosangana nezvakawanda, kurwadziswa, kudini, kana kurwara. Tinotorwara tichitombomuka ndiri muno. Saka ndochikumbirawo kana kuhama dzangu kuti dzichindirangarirawo, dzichiuya dzichizondiona. Aiwa, handinei nokuti vane mari kana kuti havana. Vanouya chindiona sezvavari, ndongovaona, tongotaura, ndichivaudzawo mashoko ari pasi pemwoyo wangu. Hapana chinenge chakaipa. Koko vana venyu muda kuti chii? Zviri pamwoyo penyu, tikaona mukana wekuti ndazovaona, ndinovaratidza kuti ndikutaura mama, ndozvoda kuti mutaure nini. Andinongoti vana vangu ngavadzidze wo neshungu kuti vapasewo chikoro, varege kuzokura makwiriro andakaita inini. Uye pangava nezvimwe zvese zvingada kunoitika kana kunosangana nokushungurudzwa kwandakaitwa inini, vagone kunomhan'ara, vasazvichengeta. Alright, ah, tinokutendai. Mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya yatanga tichinzwa pano nemukoma wangu kuti ah, inini ndakazoti ndanyanyorohwa, ndokubva ndatora chitsiga chemoto, asi ndakanzwa kuti munhu akazoshayika. Uyezve vataura kuti mararamiro angu ndichikura, hanzvadzi yaindibata ichindirepa, asi kuti nditaure ndaitya. Kwakuzoitawo mumwe akazouyawo. Asi vanoshuvira kuti e, inini ndaisada kuti ndiuraye e, murume uyu, asi ndaitrayawo kuzvidzivirira. Uyezve panyaya yavo taona kuti kune vanhu vazhinji zveshuwa vanenge vachiabhuswa. Usanyarare, enda kumapurisa unotaura. Tsvaga kana munhu wechikuru umutaurire kuti a ah, inini ndiri kubatwa e, chibharo e, nanhingi nanhingi. Usanyarare e, nokuti unozosvika pekuti hauchakwanisi kuzvitaura, e, unenge watoparadzirwa upenyu hwako. Saka panguva ino tinongoti vari kusangana nemaproblems akaita seanga achitaurwa nemukoma wedu panguva ino, endaiwo pamapurisa pa ari padyo nemi, tsvagai vanhu vekutaura navo kuti mubatsirikane. Panguva ino tinokutendai, toti rambai muchiona chirongwa ichi, rambai muchisapota chirongwa chedu Home Away From Home. Ndichakusiyai, ndini wenyu Pelagia wekwaMupurwa.